Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mukadzi uyo ane makore 29 years ekuberekwa. Mukomana ashi ndoda kureurura kuti chinokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuchita murume wangu, first of all it is because I have too much freedom. Murume wangu iye anoshanda security guard tigerewo muno munyika yavatorwa yeSouth Africa. Saka ndinoti pose apo paanenge asipo pamba iye hadi futi kuti ndige ndichishanda. Saka I have little things to do. Mumba ndinotsvaira, ndocleana, ndopedza, ndotanga kuonawo mamovies paYouTube dzimwe nguva nekuzongoswerawo ndichiona mavideos evanhu vanenge vachiita zvavo bonde, like nditori addicted kumavideos iwavo. Ndozvandinongoswera ndichingoita muswero wese wezuva. Kunyange zvikanzi anenge achishanda night shift, ndo rinenge ringori basa kutaura nevarume pafoni. So mukomana shi inini ndine mafoni angu maviri. Ndine kamwe kafoni ako kandakatenga kaHisense mushure mekunge ndamubira 700 rands. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonotenga kafoni kaya mupepu. Saka ndinoti kana aripo pamba kafoni aka ndinokadzima line. Ndakatoriviga mukoma, ndakariviga pamwe pekuti hambofi akariwana. Mukomana shi kana asipo paya ndakabvisa line mufoni imomo uye zvekare ndinenge ndakadzima foni yacho. Then ndinozoti kana aenda kubasa paya ndipo pandinosara ndichibatidza foni yangu, ene ndinotoona kutoti panenge patori nemamessages emuwando pafoni pacho ipapo. Then ndototanga kutotaura nevanhu vangu paya. So mukoma chakazokonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakuhurira murume wangu inhau yeFacebook. Facebook yakanaka uye zvekare yakashata. Why is it ndiri kuti Facebook yakashata? It is because, take for me for an example, ndine hama dzangu dzimwe dzandava kusataudzana nadzo, dzimwe shamwari dzandakadzidza nadzo kuchikoro uye zvekare nemax. Saka pakati pemax angu pane umwe uyo wandakaramba zvezvekumurwadzisa because ndainge ndavawo neumwewo wandainge ndava kudanana naye wandaifungidzira kuti ndiye aifanira kuti ange achizova murume wangu kweupenyu hwangu hwose. But life do happens mukoma. Ndakazorambana naye murume uya. Ndakati ndarambana naye, then my ex akatomboya kwandiri akabva ati, you know what dear, dai wadzoka kwandiri tangoenderera mberi nerudo rwedu. Apa ainge atoriwo munhu aitozvitamburirawo achitoitawo basa rekungotengesawo maairtime izvo zvichivhenda. Ndikabva ndati ndingaswera ndichienda kunoroorwa navhenda ini. Ndokubva ndamuramba paya. So ndakabva ndazoenda kune rimwe guta ndokubva ndachizotanga kushanda samaid. Ndiriko ikoko hameno kuti ndakapinda mumamarriages mangani kuzonosvika ega achinzwa kuti ndozvandainge ndava kuita. Then ndakabva ndachizoti paya pandainge ndaona kuti ndasakara. Mind you, ndozvatinoita isusu vanhukadzi. Tinoti kana taona kuti paya tachepa manje, ndo patinozotanga manje kufunga maex edu wava kufunga kuti asi ndikadzokera kuna nhengi I think kuti ndinokwanisa kutoroorwa naye. Apa tinenge tatongovawo desperate. Ndo hunhu hwedu ihwohwo sevanhukadzi. So that is what I tried to do to him. But ainge atova nerimwe information rekuti ndainge ndakagara nevarume vangani ikoko kuguta kwandainge ndava kugara ndichishanda. Saka akabva aramba akabva ati hazvichaiti. Ndikabva ndati iri bho. Mukomanashi hameno kuti akazofungei paakadzoka kwandiri. The funny thing was that ndakabva ndamuramba ndikabva ndamutuka. Ndakati ndichimuramba like mwedzi unoi, after a month ndokubva azowana basa. Ndakangonzwa zvinzi awana basa and pose apa ainge asingashandi, even though ari munhu akatoendawo kuuniversity atori nemadegree ake. Ndakangotiwo hameno ikoko. Mukomanashi, the man that I am talking about right now
atova mpinga. The moment that I realized kuti munhu uyu he has great potential, ndakatombozama kumuendera kumasowe trying to go back to him, but akabva aramba to show me kuti ainge asisina kana basa neni, ndokubva atoroora paya. Ndakarwadziwa mukoma, ndokubva ndachizongoita desperate, ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa ndikatanga kugara nemurume uyu wandiri kugara naye. So nyaya iripo ndeyekuti murume uyu wandigere naye, the honest truth is that haasitombori first choice yangu. Ndokusaka ndichiti paya kana aenda kunoshanda kuchigadhi chake ichocho, ndipo pandinosara ndichiita madiro, kupinza zvikomba, kuenda kumasleep over apa ndiri mukadzi wemunhu. Ende akatoshingirira, kunyange zvake achiwana mari shoma, akatoshingirira ndokubva atoenda kumusha akatonobvisa tsvakirai kuno. After that ndokubva tazoenda tose, ndikabva ndatoroorwa. But mukomanashi handitomborina kana basa naye zvachose, handitombomuverenge, iye haatozvizivi kuti handitombomuverenge semurume wangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndoda kureurura kuti ndakaparadzira twin sister yangu marriage yake. Ndakatoenda mukoma kune vamwe madzibaba avo vanobatsira along Chitungwiza road. Ndakati ndaenda kuya ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti twin sister yangu inge ichizofa. Saka madzibaba vaya vakabva vazoti kwandiri zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichimuuraya as such, but chandaikwanisa kungoita, ivo vaikwanisa kundiitira minamato yekuti twin sister yangu ange achizotambudzika nembereko. Kana atambudzika nembereko obva azorambwa nemurume. Ndikabva ndati zvakanaka munhu waMwari, shandai basa renyu. Saka madzibaba vaya vakabva vazondigadzirira minamato imwe yavakanditi ndinofanira kuzoenda kumba kwake ndonogarako kwemazuva anokwana iwo kuita 5. Ndakaenda kuya ndikanogarako kwe5 days. Ndaiti makuseni ndaimuka, makuseni seyeni murume wake asati atombomuka, ndobva ndanogeza, then ndobva ndatanga kungoita ngoti kumabasawo. Then usiku zvekare ndaiti murume wake achingodzoka paya, ndobva ndatoenda ndobva ndanogeza kusvika ndapedza 5 days dziya ndichiita mhiko dzacho idzodzo. So ndapedza kudaro ndopandakabva ndazodzokera kumba. Takatombogara mukomanashi kwenguva yakati rebei, but aiti kana akabatira pamuviri obva aita miscarriages. Ndakadzokera kwavari madzibaba vaya, ivo vakatoti but aisafanira kuti ange achitombobatira pamuviri zvachose. Vakabva vazondipa nhombo 3. Vakabva vati, madzimai, nhombo idzi muri kufanira kuti munge muchienda kunodzisiya mumba metwin sister yenyu. Ndakabva ndazoita saizvozvo. Ndakangoita sekunge munhu ainge achishanya. Musi wandakazodzokera kumba ndokubva ndazongosiya ndakandira nhombo dziya muspare bedroom iyo yandainge ndichishandisa, ndokubva ndadzoka zvangu kumba. But for a guarantee murume wacho akazoti otaura neni achinditi Gulezi, handisi kuzivawo kuti chii chiri kumbokonzeresa. Maybe nditoriwo nemamwe mazimhepo ari kutonditeverera. Why is it mukadzi wangu anoti pose paanenge abatira pamuviri nhombo iya inobva yazobva. So ndakabva ndazoti kwavari, bamunini taifanira kuti tinge tichizosangana mutown, but later on ndakazoti mutown mainge musingaiti nekuti taikwanisa kuzosangana kana kuonekwa nevanhu vekuziva tiri tose. Ndikabva ndazoti ngatisanganei kuma-outskirts. So takabva tazoenda kune kamwe ka-guest house. Whilst we were having our little meal, that was when I started lying to him. Ndakavanyepera ndikabva ndavaudza kuti munin'ina wangu ainge akatanga kubvisa nhombo apo paainge achiri form 2
in which it was just a lie. Ainge aingori nomwe mukomana wake waaidanana naye kubva ipapo patainge tiri kumaform 1 ndokubva vachizorambana, but vainge vakarara vose, but I knew for sure. Saka murume wacho ndakabva ndazomubhilivhisa ndikabva ndati ndainge ndisingadi kuti ange achizomuudza munin'ina wangu kuti ndo zvandainge ndavaudza bamunini. Vakabva vati it is okay, vakabva vazoenda vakabva vazonoudza hama dzavo. Saka munin'ina wangu akabva achizotanga kubatwa rough so that ange achizongosiya marriage yake, but munin'ina wangu uyo akazosvika pakurohwa nemurume zvekuti nanhasi uno mukoma twin sister yangu uyu haana mwana, because iye anoti mazuva ekupedzisira pavakazorambana hanzi akazorohwa nemurume ndokubva atanga kukandwa zvibhakera achirohwa mudumbu, ndokubva anzwa imwe pain akatotanga kutobleeda same time. So chibereko chake hanzi chakatokanganisika patakazoenda naye kuchipatara. Ndakafara chaizvo mukoma. As for me, I am happily married, but iye mukomanashi haana mwana. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Please postaiwo nyaya yangu, kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, your own twin sister. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section, vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vanotuka please musatuka, nekuti you will not know how me and this woman fell in love. Mukomanashi inini ndiri kugarawo muno muSouth Africa, saka nekuda kwekuti mulocation umo mandiri kugara ilocation remakaradi, saka naturally obviously I was going to find myself a colored girlfriend. So mukomanashi ndiri kuda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti nhai mukaradi ungatongawo sei mukaradi so as to make a submissive to you. Nemukaradi uyu tinodanana, but dambudziko riripo nderekuti mukaradi uyu haadi kuva submissive kwandiri. Kana ndichiti haadi kuva submissive kwandiri, what am I trying to say? Iye ane nguva dzake dzekuti anenge achida kuenda kumafaro, in which it can be very inconvenient kurakidza kuti mukaradi uyu unondida, titori nemwana wedu 1. So iye mukomanashi anokwanisa kutongobuda paya ondisira mwana uyu ane 3 years, in which I don't think kuti it is okay kuti semukadzi wemunhu obva wasira murume wako mwana iwe uchienda kunonwa doro. Chimwe zvekare chaainge akandivimbisa, ainge akanditi kana tikatanga kugara tose ukandibatawo zvakanaka ndichasiya doro uye zvekare nekusvuta fodya. But nanhasi uno mukoma achiri kungosvuta fodya uye achiri kungonwa doro. Kana ndikada kutaura nezvayo nyaya yacho anobva ati yei obva atanga kutaura nechiAfrikaans achipopota. Saka iye haasi kuda kuva submissive. Nhai ndingaitawo sei kuti mukadzi uyu ange achindiremekedza, ange achivawo submissive towards a man sezvinotaurwa mubhaibheri? Because iye she goes to church. Unongovaziva makaradi kuti vanofarira kunamata sei, but kana ndikatomuti ingawani bhaibheri rinotaura iro richiti a woman is supposed to be submissive, iye anobva ati elpratkak, achinditi ndiri kutaura zvinhu zvekupenga. Dzimwe nguva anobva atobuda obva atoenda kunonwa doro achitoti manje ndiri kuda kukusvotesa, hauna chaunoziva iwe, otodzoka akadhakwa. Ende chimwe chakandirwadza paari ndechekuti gore rino parakatanga ndakambobatwa nedrop. This was after ndabva kumusha, saka ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka kuno kumusi
wa27 but ndokubva ndazokundikana kuti ndidzoke musi wa27 December. Pandakadzoka tichinosangana pabonde. Mangwana acho makuseni ndakatanga kuita weti yainge ichipisa. Nanhasi uno mukoma haatombodi kuti nditaure nezvayo nyaya yacho iyoyo, nekuti kana ndikangotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo anobva atanga kupopota. Dzimwe nguva anoti iwe handiti wanga usipo here, maybe kwawaiva ikoko ndokwawakapiwa siki yeardrop. I love her, iyewo anondida. Please musati mandituka kuti hey chichichi. Aiwa, chingondibatsirai, ndiri kuda kuti mukaradhi wangu uyu ndikwanise kumutonga. Can they be submissive to a man? That is what I want to hear from you. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndikuda kuti mukadzi wangu wandiri kugara naye ange achiva submissive towards me. Hapanzi anondituka kana ndikamuti ingawani Bible rinoti women are supposed to be submissive to their husbands. Hanzi anobva apopota achindituka nechiAfricans. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section.